Makadini, tinokuchingamidzai pachimwe chirongwa chino cheFarm 4081. Chirongwa chatinotarisa zvirimwa zvinokwanisa kurarama nekuberekerera muno muChirimo tichipinda muZhizha, sama kana tichireva nechirudzi chechingezi. Haisi nguva yemafrizi chete, asi inguva yekurima kwakaomarara kudaro. Nguva yekushandisa mukana wemvura inozodonha kubva kumatenga yazarurirwa nemakore. Chokwadi uyu ndiwo mushishi wekurima. Number 6, mango. Uyo muti uyu hakusi kuti unodyarwa muChirimo chete, asi kuti unotanga kubereka imomo sezvo unokwanisa kudyarwa wobatwa chero nguva hayo. Modzi yacho ikangochererwa chete zvinobva zvatofamba kazhinji kacho tichitarisa ivhu racho. Asi chikonzero chauri muchirongwa chino ndechekuti mumango unoibva nguva yeZhizha. Kazhinji kacho unotanga wakaoma uri green, wakachena mukati wozotsvuka mukati zvose nemakanda acho. Dzinoibvirana napadhuze nemazhanje, asi iwo unozoramba hawo uchikavira bhora mberi kupinda mundira mugore rinouya. Mumango muchero unonaka unotange wakarukwa, so wakazara shinda dzinotapira dzinopinda pakati pemazino muchizipikwa zvenyu nemuto wacho. Inowanikwa kuJamaica, kunyika dzinopisa uye dzinyoro. Kunonatsobuda kana muchero uyu uchinyatsotonhorera. Unotange doro pakunaka, sezvo kunaka kwacho ini hangu handinwe, asi ndinongonzwawo nezvidhakwa kuti hwawa unonatsonaka kana uchitonhorera semumango. Mumango haunetsi kubata uye muti wakazvisimbira usinganyanyi kubatwa nezvirwere. Unotange mbudzi kuzvirimwa. Paunokura unopfunira zvekuita mumvuri wakanaka chaizvo. Unoda zuva rakawanda nemvura kuti michero yacho inatsoita mvura itapire. Unotora makore 3 kuti utange kubereka pakubva panguva yekudyarwa kana kubuda kwacho muvhu. Nyika dzimwe dzine mukurumbira wekurima chirimwa ichi kana kuti muchero uyu iChina, Thailand, Mexico neIndia. Senge India zvayo inorima 50% yemimango inodyiwa pasi pano. Iyo inotengesera dzimwe nyika zvekare. Number 5, magrapes. Magrapes uyu ndiwo muchero unodyiwa nemhene nemadzimambo kubva kare. MuBhaibheri aidyiwa, muGreek mythology aidyiwa, muIjipita aidyiwa zvekare. Magrape anodhura nokuti anonaka uye akakosha mukugadzirwa kwezvimwe zvinwiwa zvakaita sedoro kana wine. South Africa ndiyo nyika inonatsozivikanwa nenhau dzemagrapes muno muAfrica. Aya avanoshandisa kugadzira doro ravo kuCape Town. kuCape Town ndiko kumukoko wemagrapes manje. Inzvimbo inoruvirana nawo sezvo kune zuva rakawanda, kune ivhu rakapfuma mumanutrients, uye kune varungu vanonatsoziva zvavanoita kana dzava nyaya dzekurima zvirimwa izvi. Zvinonzi shakata iri pasi ndeyavanhu vose, asi iri mumuti ndeyo vagona kukwira. Magrape anonetsa kubata. Zvinonzi imwe modzi yacho inofanira kutombogariswa mufiriji zvekanguva kuti igone kubata, asi kana abata moziva kuti auya kuzogara. Unoenda ugoenda neupenyu semuseve waenda neuma. Kana midzi yacho yayanana nevhu zvayo, chingatomauraya kubvira nguva iyoyo kumadzura midzi yacho. Chirimwa chimwe chinokwanisa kubereka vana vakawanda chichikwira hacho pachinokwanisa kukwira. Mugrape chirimwa chakanaka pachimiro senge munguva yeZhizha, machinobereka machinenge chinatsori green chichinatsopenya. Asi kana iri nguva yechando chinotange chatombofa zvacho. Magrape anoda ivhu rakapfuma nemanutrients kuti anatsokure kuparara nekubereka. Anoshandiswa kugadzira maraisins akaomeswa. Maraisins ayo anobikiswa chingwa chepamuchato chiya chatinoti keke muchingezi. Number 4, manwiwa. Kwamutsukudzi uko kudande kune mbiri yekubvira motso wezuva. Manwiwa akanakira kupedza nyota sezvo ane 92% yemvura, ndosaka achinyanyodiwa munguva inopisa yeChirimo, nguva yaanovirirana nayo zvekare. Manwiwa anodyiwa kutonhodza mwoyo pamusoro pekutapira, areka kutonhorera kaanoita, so
Anonaka mukamaisa mumafruit blender mamasanganisa nemimwe michero yakaita semaranjisi kana mastrawberry kana mapopo. Zvinonzi anonyanyodiwa nevanhu vatema nokuti vanhu vatema vanokara zvinosipa. Asi kana muri murungu ari kuona chirongwa ichi musambofa zvenyu makazvitaura izvozvo nokuti munosungirwa iyo yatinoti racism. Chokwadi haitsi nyambo, zvakatoipa kutaura kuti munhu mutema anofara manwiwa, chero tichimafarira zvedu hamuzvitauri. Nwiwa rinotinakira hongo, asi kwete nokuti tiri vanhu vatema bodo. Manwiwa akada kufanana nemafere, manhanga kana kuti aye mapuzi aye anongogara achiwira kusina hari. Rinotapira uye chirimwa chinokwanisa kupedza nyota yedu sezvo rakazara mvura. Manwiwa akapfuma muma-antioxidants nema-amino acids aya akanakira hutano. Anoda zuva rakawanda, ndosaka achikurudzirwa kunzi adyarwe muno muChirimo tichipinda muZhizha. Anoda maawa masere ezuva rakajeka pazuva uye matemperature acho achitambira pakati pe18 to 35 degrees Celsius. Hao. Number 3, manhanga. Munoziva here kuti zita rokuti pumpkin izita rakabva mungano iya yekumhiri kwemakungwa yainzi Cinderella. Vairima zvakaomarara vanhu ivavo. Hey! Kuita manhanga anokwana munhu mukati mufunge. Chokwadi hatisati tatanga kudzidza gore rino. Manhanga ava nemakore zviuru 5 achikura pasi pano. Muchero uyu hausi vegetable sezvamungafungire. Utori muchero wakakwana. Manhanga hadi mvura yakawandisa sechibage. Anototadza kusvika mvura ikawandisa. Ane hunhu hwekukurumidza kuparara aya anonzi macrawling plants. Nhanga rinoshandiswa muchivanhu chedu kudya. Rinofanzwa kana kusanganiswa nedovi chero rasvava kuita nhopi kana bota rinenge radirwa mukaka uyo unonaka. Rakada kufanana nemanwiwa. Nhanga haro harinetse kubata haro. Manhanga muno muZimbabwe senge kwazvimba azere zvekuti anotosirwa mombe kuti dzimapedzise mumaminda umo. Anowanzodyarwa zvose nechibage munguva yeZhizha varimi vachirova pfumvudza. Anokura zvakanaka nechibage muchingodhumana nawo imomo kana mava kuzokohwa chibage chenyu. Muchero usingadi zvakawanda kusara kwenzvimbo nemvura inonaya muZhizha uye unotokurumidza kuparara semagaka edu echivanhu aya. Mashizha acho haapiwe tsuro nokuti anobaya. Muno muZimbabwe asi mashizha acho anobaya hawo, asi anokwanisa kumenywa kushandiswa semuriwo wesadza unonziwo mubora. Manhanga anorimwa pasi rose kusara kweAntarctica kune mbiri yechando nekuomeswa kwezvinhu. Zvinonzi 1.5 billion pounds dzinorimwa muUnited States of America chete. Nhanga rinokura zvekare. Kune rakakura zvine mbiri neworld record rairema kusvika 2.6 pounds. Number 2, nzungu. Chero hadzo nzungu dziri mumapoka ema-legumes. Kune mapoka enzungu akaita sema-hazelnuts ekuTurkey, macoconuts ekuJamaica, ma-almonds ekuChamhembe nemadokero eAsia, macashew nuts ayo anowanikwa kuBrazil needu aya atajaira magroundnuts atinoshandisa kukuisa dovi. Nzungu dzinoshandiswa kugadzira dovi, mutakura kana kukanga mandire nechibage. Nzungu dzikaomesa dzinokwanisa kukuyiwa kuita dovi. Iro dovi rinonaka mukarisanganisa nefruit jam pachingwa. Iyo ndofunga ndiyo inonzi peanut butter and jelly sandwich inodyiwa zvisingaite kumhiri yemakungwa. Nzungu chirimwa chemidzi, zvichireva kuti chinomerera pasi pevhu semidzi yacho. Nzungu dzinodyarwa dziri mutsetse paivhu rakasakurwa rakapfava. Chinosiyanisa nzungu nezvimwe zvirimwa zvizhinji semusango kana manwiwa atambotaura ndochekuti nzungu dzinoita maruva pamusoro dzobereka vana vadzo pasi pevhu. Hameno zvinofambawo sei izvozvo, asi ndozvadzinotoita. Saka hamutozive kuti mumire papi kusvikira zuva ramunozonokohwa. Maruva aya anoita 40 emazuva abva kudyarwa, ozotanga kukohwewa kwapfuura mwedzi mina 4 months. Zvinonzi nzungu dzakavakwa nemafuta anoita 50%, zvichireva kuti akatswanywa anokwanisa kubuda mafuta inonziwo peanut oil muchingezi, iyo inoshandiswa zvikuru zvakare nevanhu.
ane mavitamin E nemaprotein izvo zvinobatsira hutano hwepfungwa, hwemoyo nemabhonzo. Senge mukadzidya dzichibva musaga dziri nyoro dziri mbishi, dzichibva musaga sekudyiwa kwaitwa Confused munzungu nemusikana wake. Zvine hutano uye hanzi zvinorwisawo heartburn. Number 1, chibage. Kune vakadzidza, chibage zvinoreva musikana asina chiso chinovaraidza kutarisa. Asi kune isu tumatofo twaitema vadzidzisi nemarekeni nguva yedzidzo, tinofungawo kuti chibage chirimwa chine mbiri kupfuura zvimwe zvirimwa zvose zvatataura muchirongwa chino, nokuti ndicho chirimwa chinobikiswa gasva redu rekutanga, iyo staple food. Iyo staple food yedu inonziwo sadza. Chibage chinogaiwa choita makireshi ezvipfuyo zvakaita sehuku, tsuro, matoki kana hanga. Makireshi anotoraramisa zvipfuyo izvi zvekare. Chibage chinorimwa munzvimbo dzizhinji senge kumaruwa muno muZimbabwe. Munhu wose anotoziva kuti mumwedzi we10 kusvikira mbudzi chedu chebadza, nevhu nesora chinenge chatochaya. Inenge yava nguva yekunodyara chirimwa ichi. Ndipo patinomirira munguva yekuti mvura inenge ichinaya zvesadza regore rese. Tozokohwawo muna kubvumbi April, guri zvaoma. Kune mavarieties akawanda, asi kana mawana Hikiro King munenge mapinda machena. Tikutaura zino remukaka. Hikiro King rinozivikanwa nekureba kwedzindo nekukura kwematsanga adzo. Chibage chakanakira kuti hachidhure kana kuda ruzivo rwakawanda sezvimwe zvirimwa zvakaita sefodya kana magrapes, sezvo chirimwa chagara chaitorimwawo nemadzitateguru eduwo zvekare. Chenyu chete kugona kusakura nekuzira pekuisa fertilizer. Nemarimirwo anoitwa chibage muno zvinotoita kunge tinomirira Africa yose. Asi mirei ndikuudzei nzeve nhasi, hama dzangu we, gona anagona wake uye mwana washe muranda kumwe. Isu panyaya dzechibage titori tupwere. Kune zvidhara nezvimhama zvechirimwa ichi chaizvo. Nyika idzi dzakaita seNigeria, South Africa, Ijipita kana United States of America dzinovharira dzimwe nyika dzose panze. Isu hatitoverengerwe panyika idzi dzikataurwa nepamusoro pekurima chibage. Zimbabwe haitombopinde mutop 10 yenyika dzemuAfrica. Tofanira kutofavira ngoma nokuti usiku hurefu. Muromo hauzarirwi nerwizi, uye nguruve yavata inovata namazino ayo. Saka musazotsvira mahara mukupisa kuno. Tinoziva kuti kushanda kunze kwakadai kunorwadza, asi zivai kuti mukupisa uku kunotera kunaya. Saka chingoroverai moyo padombo muende kumunda kuti musazoyeuka mvura yanaya sakilatsi. Tinokwanisa kuzogadzira zvimwe zvirongwa zvinotarisa zvimwewo zvirimwa zvatasiya muchirongwa chanhasi, hama dzangu. Asi zvanhasi tinotenda nguva yedu yazoita shanje. Tinotenda nekuona chimwe chirongwa chedu chino chezvirimwa zvamaona pano paFarm 4081. Zvirimwa zvinorimika muno muChirimo tichipinda muZhizha. Tinotenda murimi munhu varimi. Kusvikira pachazoonana mangwana, tinoti sarai zvakanaka, hama dzangu. Makadini zvekare varimi? Tinotenda nekuona kwamaita chirongwa chanhasi. Kuno kuFarm 4081 tine magroup paWhatsApp anopa mukana wedzidzo nekutengeserwa, ayo anoita Doors Cave Rabbitry retsuro nehuku 4081 rehuku nemamwewo atinoziva. Magroups aya anokupai iyo yatinoti network nemarketing opportunity. Uyu uri mukana unokubatanidzai nevarimiwo vane ruzivo kana kuti vanotengesa. Kungava kutsvaga zvipfuyo nezvirimwa zvakaita sehuku dzemabroiler kana zvirimwa zvakaita semacabbage amunenge muchirima, chero masteel products ekurima semakeji ezvipfuyo nemabagla bar atinogadzira nekutengesa, munokwanisa kubatsirikana. Saka kana muri kuda kuiswa mumagroup edu, tumirai message yenyu paWhatsApp namba dzerunhare idzi dzedu dzinoita 0712 150 174 kana kuti 0782 207 671. Mutange kuita mari nekurima. Saka tinotenda nekuona kwamaita chirongwa chanhasi zvekare. Musare murugare kusvikira pachazoonana zvekare varimi.